Tisati tanamata, ndoda kuti ndikuverengerei zvimwe zvinhu zviri mubhaibheri, nokuti rimwe zuva munguva pfupi iri kutevera, vakafa vari muna muponesi Jesu vachamuka zvekare. Isu vachiri vapenyu, vachiri pano panyika, tichabatana pamwe chete navo tigosangana naIshe tiri mumhepo. Uye chinhu chose chakakosha chemubhaibheri chamunowana chichitaurwa nezvacho musungano itsva chinenge chakambotaurwa nezvacho musungano yekare. Vamwe havazvizivi kuti bhaibheri musungano yekare munototaurwawo nezvekubvutwa kwavatsvene. Ndoda kuverengerai mamwe magwaro. Ndakatombokupai nokutsanangurirai zvinhu izvi pane imwe minamato yedu yatakava nayo, shoko raMwari, nezvinhu zviri kuitika panyika pano, tichitaura pamusoro pekubvutwa kwevatsvene. Tine mamwe magwaro acho anozikamwa nevanhu vakawanda, ayo vamwe vaya vasinganzwisisi vanopokana nawo vachiti nhema haasi kutaura pamusoro pekubvutwa kwavatsvene. Imwe yacho ndiyo tsamba yokutanga kuvatesaronika chitsauko 4. Tichiverenga kubva pandima ye13. Kwanzi asi handidi kuti musaziva, hama dzangu, pamusoro pevaya vakavata vakafa, kuti musanyanya kusuwa sezvinoita vamwe vasina tariro. Nokuti kana tichibvuma kuti Jesu vakafa vakamuka zvekare, kureva kuti Mwari vachaita kuti vaya vakafa vari muna Jesu vadzokewo panodzoka Jesu. Aya mashoko akakosha akadzama chose. Kwai nevaya vakafa vari muna Jesu Mwari vachauya navo, hazvinonzi vachatumirwa kuna Mwari, kwanzi Mwari vachauya pamwe chete navo. Kureva kuti vanhu vakafa vari muna muponesi Jesu ava vane kwavari, pane kwavari, havana kufa vakatsakatika. Kwai tinokuzivisai izvi zvatakaziviswa naShe, kuti isu vachange vari vapenyu panodzoka Ishe, hatisi kuzotangira vaya vakavata vakafa. Zvinoshamisa. Tarira ndima inotevera. Nokuti Ishe pachavo vachaburuka vachibva kudenga, vachaburuka mushure meinzwi rokukokera vanhu, mutumwa mukuru ataura, nehwamanda yaMwari yarira. Ipapo vakafa vari muna muponesi vachatanga kumuka.
isu vaya vanenge vachiri vapenyu tichibva tabvutwa tichinosangana navo makore. Vanhu vanoti kwanzi, kuna vanhu vanoti kwanzi bhaibheri rinombotaura here pamusoro pokubvutwa kwavatsvene? Ndipo kapariri kutaura pamusoro pokubvutwa kwavatsvene apa. Ndo kubvutwa kwavatsvene kuri kutotaurwa ipapo. Kwai tichabvutwa tichibva vapenyu tichibva tabvutwa. Kwai tichinosangana navo mumakore, tichizondosangana naIshe mumhepo tava pamwe chete. Kubva ipapo tinenge tazova naIshe nokusingaperi. Tarirai ndima inotevera. Saka nyaradzanai namashoko awa. Aya mashoko okunyaradza anonyaradza chose. Kana hama yako ikange yafa iri muna Ishe, asi kutaura pamusoro pevaya vanenge vasiri muna Ishe, kutaura pamusoro pevaya vari muna Ishe. Kwai munhu wakadaro akanga aenda, muchazonosangana naye zvekare, muchamuona zvekare. Asi ndoda kuti ndikutaridzei zvinhu izvi mubhaibheri, musungano yekare. Handei kuna Isaya 23. Kubva pandima 10. Kwanzi vakafa venyu vachava vapenyu, miviri yavo ichamuka. Vashakabvu vari muvhu mukai. Ndo ari kureva kuti vakafa ndo vachatanga kumuka. Kwai vashakabvu vari muvhu mukai, muimbe norufaro. Tinodaro nokuti dova renyu idova rine chiedza, uye nyika yavashakabvu ichasungunuka. Chii chichazoitika? Vanhu vangu, endai mupinde mumba, muzarire makonhi, mumbohwanda kwechinguva shoma kusvikira hasha dzake dzapera. Ko, hasha dzaanotaura ndedzechii? Hasha idzi dzichitaurwa navaoni. Ukatarira vana Amosi, vana Isaya, vana Jeremiya, vana Ezekieri, vose vanotaura pamusoro pehasha dzaShe. Zakariya, vose pavanotaura pamusoro pehasha dzaIshe vanenge vachitaura, vanenge vari kutaura pamusoro pesvondo rechi50 rinotaurwa naDhanieri, nokuti mazuva iwayo svondo iroro rinenge riri nokutongwa nokurangwa kwevanhu apo Jesu pavachaburuka vachibva kudenga. Ndokudzoka kwechipiri kwaJesu. Kubvutwa kwavatsvene hakusiko kudzoka. Pakubvutwa kwavatsvene hapasipo panodzoka Jesu kechipiri. Pakubvutwa kwavatsvene Jesu vanenge vari mumhepo, isu tobvutwa tonosangana navo mumakore. Saka Jesu pakubvutwa kwavatsvene havauyi pano panyika, vanomirira vatsvene vavo vari mumhepo. Vatsvene vobvutwa voenda mumhepo voenda. Change iri nguva inoshamisa chose. Kubva ipapo panozopera makore 9 anenge ane kurangwa kukuru. Vanoti kwanzi uyai vanhu vangu, pindai muimba. Malebosata kalastraka brodilastraka brojita. Haleluya.
Simba ramashoko evaoni aya rakakosha zvikuru. Mashoko evaoni aya akakosha. Vanhu vanoti vanhu vangu endai mupinde, vanoreva ndudzi dzavanhu achiti uyai imi vanhu vangu, marudzi, vadanwa vatorwa kubva mumarudzi akasiyana siyana. Saka vanovatora kubva mumarudzi akasiyana siyana oti chipindai muimba muzarire makonhi enyu. Tinozviwana kupi izvozvo? Izvi zvinoitika muna zvakazarurwa yechina. Patinopinda muna zvakazarurwa yechina, tinowana vanhu vaMwari vavharirwa muimba vakudenga. Patinopinda muna zvakazarurwa yechina, vatsvene vanenge vatobvutwa vakudenga. Ndima 20 kwanzi vanhu vangu endai mupinde mumba muzare makonhi mumbowanda kwechinguva shoma kusvikira hasha dzake dzapera. Kwanzi mboregai hasha dzaiche dzimbopera. Saka tinenge tiriko kudenga, tina Mwari, tiri kuna Mwari, tiri kudenga, tiri kumatenga anoyera Mwari. Panyika vanhu vanenge vachitambura. Ngaitiverenge ndima 21 chete. Isaya 23. Kwai ndinodaro nokuti tenzi ari kuuya achibva kunzvimbo yake. Ari kutaura chii? Apa tinenge tapinda muna zvakazarurwa 10 chakutaridzai. Ndinodaro nokuti tenzi ari kuuya achibva kunzvimbo yake kuzoranga vagari vepanyika, kuzorangira vagari vepanyika zvitadzo zvavo. Saka Jesu pavanodzoka kechipiri vanenge vasingafambiri rugare, vanenge vachizoranga vanhu. Kwai vakuya kuzorangira vagari vepanyika zvitadzo zvavo. Pasi pose vanhu vachareurura kuuraya vanhu kwavakaita zvitadzo zvavo vanenge vasisavanzi. Ndozvinotaurwa zvinzi kwai makora emhepo, shiri dzedenga ndopadzichapuwa mabiko dzichidya nyama yezvitunha zvavanhu. Ngaindikuverengerei zvinhu zvimwe chete izvozvo kuna zvakazarurwa 10. Wapandima 11 chete. Ndakabva ndaona denga richivhurika, ndikaona bhiza iri rakanga riri jena, rakanga rakataswa nomunhu uyu ainzi wakatendeka wechokwadi. Iyeye achange akarurama achitonga zvakarurama, achirwa hondo nenzira yakarurama. Ndo panenge pari kutanga nguva yokutambura, makore 9 okutambura iwayo. Chikamu chokutanga chamakore iwayayo zvinenge kutambura kwacho kuri nani. Echipiri zvinenge zvashatisa. Jesu ozouya vachizoranga vanhu. Meso ake akanga akaita semoto, akanga aine nyembe dzakawanda. Nyembe idzi dzakanga dziri mumusoro make ane zita raaiva naro. Zita iri rakanga rakanyorwa paari, rakanga risina mumwe munhu anoziva, iye ndiye oga aiziva. Nguo yake yakanga yakanyikwa muropa, zita rake richinzi Shoko raMwari. Kudenga kwakanga kuine mauto aya akabva amutevera, akanga akatasvawo mabhiza acho aiva machena. Mauto aya akanga akapfeka nguo idzi dzaiva dzemucheka unodhura. Mucheka wacho waiva muchena, wakanga wakagezwa zvakakwana. Mumuromo make muchibuda munondo wacho wakapinza. Ndiwo waanoshandisa kurova dzinyika, uye achatonga dzinyika idzi
achidzitonga nechisimba, achidzimanikidza kuita zvadzisingadi. Panguo yake pachange nepachidzva chake pane zita rakanyorwa kunzi mambo wamadzimambo naishe wamadzishe. Izvi zvinhu izvi zvichaitika, saka gadzirira kuzosangana naishe wosarudza nhasi kuti wauchashumira ndiani. Uri kuzodzoka navo here chibva kudenga, kana kuti ndiwo unenge uchiuya kuzorangwa? Tarira ndima inotevera. Ndakabva ndaona ngirozi yakanga yakamira muzuva, yakabva yadanidzira ichidanidzira noruzha ichitaura kushiri dzose dzinobhururuka mudenga ichiti, uyai muungane mose, Mwari vakuru vakugadzirirai mabiko makuru. Ndozvandichikuudzai izvi, kwai kuti mudye mitumbu yamadzishe nevatungamiri nevarume vane simba guru nemabhiza nevatasvi vavo nemitumbu yevanhu vose vakasungunuka, nhapwa, vadoko nevakuru. Ndakabva ndaona buka rokutanga riya pamwe nemadzishe enyika ino nemauto avo. Ndakavaona vachiungana vachida kurwisa naneuya akanga akatasva bhiza pamwe namauto ake. Ichi chinozoitikapo, buka riya rakabva ratorwa. Ndichakutaridzai izvozvi muna Isaya, ndichakutaridzai izvozvi. Kwai buka riya rakabva ratorwa, rakatorwa pamwe chete nomuoni uya wenhema, uyo aiita minana inova minana yaishandiswa nebuka iri, vainamata chifananidzo charo. Buka iri nomuoni wacho zvakabva zvakandirwa mudziva romoto iroro rine unga hunopfuta. Yaikutaridzei zvinhu kwechete izvozvizvi. Tarirai kuna Isaya 29. Magwaro aya haana kunge akaita zvokukamurwa kamurwa zvaakaitwa izvi maingoverenga muchingoita serugwaro rumwe chete. Kwai pazuva iroro, pandima yekutanga, tenzi acharanga zigaranyanya nebakatwa rake. Handitarona bakatwa riya muna zvakazarurwa. Kwai nebakatwa rake rakaoma guru rakasimba, iro zinyoka rokutiza zigaranyanya, zinyoka rinozvongonyoka. Achaurayawo zigaranyanya romugungwa. Zii zigaranyanya riri kutaurwa iri? Zibuka iro riri kutaurwa zii? Zibuka. Shoko rokuti zigaranyanya iri rinoreva zibuka rinotyisa, kwanzi riri mugungwa. Akutaura zviri kutaurwa muna zvakazarurwa 13. Ukaenda muna zvakazarurwa 13 unonozviona izvozvo. Ndima yekutanga ndakabva ndasimuka ndikamira pajecha regungwa, ndikaona buka iri rakanga riri kubuda mugungwa. Raiva nemisoro 9 nenyanga 10. Ndo zigaranyanya riya, nenyembe 10, nyembe imwe neimwe ine nyembe yayo. Kwai nyanga imwe neimwe yanga ine nyembe yayo. Ndo zibuka riri kutaurwa iri. Kwai zibuka iri, zigaranyanya, ranzi zigaranyanya iri richaurawa, richaparadzwa. Tabva mukuverenga izvi. Haleluya, haleluya. Ndikutsvakirei zvimwe. NaIsaya 29 yakwanzi, pazuva iroro tenzi acharanga zigaranyanya. Hazvina kunzi achaparadza, kwanzi acharanga zigaranyanya nebakatwa rake. Kana ngandikuverengerei izvozvo zvekare.
sungano itsva. Haleluya. Tiri kuimba kambo kaya kekuti Ishe vachatonga nokusingaperi. Kambo kandiri kuimba musoro mangu. Oh, haleluya. Pane zvanoda kuvhurirai ngoti pachinguva shoma shoma ndizvivhure. Zvakazarurwa makumi maviri. Ndakabva ndaona ngirozi yakanga ichiburuka kubva kudenga iine chihure. Zvakaitika zvichaitika Jesu vaburuka kubva kudenga. Tatanga kuona muponesi wenhema nemuoni wake vachisungwa vachikandwa vari vapenyu mudziva romoto. Vakakandwa vari vapenyu mugomba risina magumo. Havana kumbopiwa mukana wokuti vakumbire ruregerero, kuti vamboenda kuna mambo kuti vareve nyaya yavo. Vakangotorwa ndomunokandwa. Saka ndokwanzi ndakabva ndaona ngirozi yakanga ichiburuka kubva kudenga iine chihuri. Chihuri ichi chaiva chakavhurwa, chaiva chekuvhura gomba risina magumo. Yakanga yakabatawo ngetani, yakabva yabata chikara chiya, iyo nyoka iya inova dhiabhori, Satani, ndokumusunga. Ndo zvataona muna Isaya yemakumi maviri nenomwe ndima yokutanga. Pazuva iroro tenzi acharanga zigaranyanya nebakatwa rake. Saka zvatiri kuona muna Isaya makumi maviri nenomwe ndo zvatiri kuona muna zvakazarurwa yemakumi maviri. Vanoverenga tinozoona zvekare Dhanieri anotaurawo pamusoro paizvozvi. Tikatarira Dhanieri yechinomwe ndima yegumi neimwe chete. Ipapo ndakaramba ndakatarisa nokuda kwamashoko okuzvikudza akanga achitaurwa norunyanga. Ndakaramba ndakatarisa kusvikira mhuka iya yaurayiwa uye muviri wayo waparadzwa ikakandwa mumoto waipfuta. Kwayakaparadzwa, kakandwa iri menyu mudziva romoto. Ndo zvinotaura Bhaibheri. Saka munoona kuti zvinhu izvi zvakatotanga kutaurwa nezvazvo musungano yekare. Nhume dzaShe idzi, Pauro, Johani, ndokubva vodzowedzera kutitsanangurira zvinhu izvi musungano itsva.
zvinhu izvi zviri kuzoitika, hazvisi kuzorega kuitika. Tava mumazuva iwayo akanga ari kutaurwa nemagwaro, chitaurwa zvakajeka chose, anova ndiwo mazuva ekupedzisira. Ndo mazuva matava iko zvino. Saka vanoda kuti tigare tichipfuta. Gara uchipfuta, sezvakataurwa pamusoro paJohani Munyiki, kwanzi wakanga uri mwenje waipfuta uchipisa. Mwari vanoda kuti mwenje inopfuta ichipisa, mwenje unopfuta uchipisa.